Just imagine, iye akatonzi neboyfriend yake handi kuma introductions kumusha kwedu tunoonana na mama nana baba. Haana kuziva kuti paari kuenda kuma introductions ndo paari kutonoroorwa. Asi hazvinoperera ipapo, aitwazve ambushi kuti aroorwe. Handika time yafamba, murume yakazotanga kupinda kudaro vatsvagira mukadzi weyo yenyaya, sezvo anga ari munhu aiziva murume wekuti uyu mukadzi uyu background yake haina kumira zvakanaka kuna vabereki, ende kwaari kubva kunotamburwa. Murume akabva angotanga kubata mukadzi rafu, ndobva asiya mukadzi, ndobva aenda kuSouth Africa. Mukadzi upenyu hwamuomera ari muno muZimbabwe, ndobva adecide kuti hazvina ndite sei ndinotsvagawo basa ndiri kuSouth Africa. Murume uyu akazobatwawo nemwoyo wetsitsi, but haisi nyaya shamwari, chiuya kuno kuSouth Africa ndikutsvagire basa. Asi mukadzi uyu paakaenda achibva kuno kuZimbabwe achienda kuSouth Africa, akasvika akanosvikira mumba memurume aimbenge akamuroora. Achisvika ikoko zvaakasviko akanowana. Nanhasi nyaya iyi inomubata-bata, ende ndo nyaya yaiita kuti auye pano. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pamazim Untold Stories, patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana, nyaya dzamusati mambonzwa, nyaya dziri kuitika, dzimwe nyaya dzinotyisa dzekuti mukadzinzwa mega muri kunofunga kuti ichokwadi here ichi, yeti dziri nyaya dzemachokwadi kungoti dzakashaya munhu akadzitaura. My name is Slick Nelikwan. Kana iri first time yako kuya panapa, ndokukumbira kuti usakanga nokusiya waita sei wasubscriber, kulaika nekushare video runori to as many people as you can. And asina kukupedzera nguva, toti tinyatsopinda munyaya yedu, tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei, chii chakaitika, chii chazovatuma nenyaya yavo kwatiri, vachinyatsotsanangura kuti zviri kundirwadza mukoma Slick, ko zvinongonzi kugara nhaka woona dzevamwe. Ngatipindei munyaya yetinzwa kuti zvakafamba sei. Basa rako rese raunoita, because ini ndakatotanga kutokona nezuro, ndo pandakatanga kutokuona. Ndaingofunga kuti machanel ariko aya ndiyo kungoti unonga watoendeko kutozotsanangura nyaya dzako. Ndandisingazivi kuti kutori neimwe chanel yekutoti unonge uchitorekodha mavoice note uchitosenda. Ndasingazvizivi, saka ndodongokutenda hangu, because kune vamwe vanhu zveshe vanenge vakaremerwa wakazvitaurawo sezvandoda kuita apa, I think mwoyo yavo inokwanisawo kureruka. Alright, rega nditange ndakadai ge, ndimbokupeka nhoroondo kangu kekukura kwangu kadiki. Inini ndakakurira mumusha manasekuru. Mai vangu vakanga vaine vanhu, vakazvara vana 5. Inini ndini mukuru, saka vakaroorwa nababa vangu vavazvara inini, vavazvara munin'ina wangu musikana, vavazvara musikana, vavazvara mukomana, then vavazosiyana nababa vangu. Pavakasiyana nababa vangu, then baba vangu vakazosara vachifa 2007. Then vafa baba vangu, mama vangu vakabva vazonoroorwa futi kumwe, vavazozvara kalast born kamusikana. Saka zvadaro mama wangu wakazomboti rarami kamwana kane 2 years, mama wangu achibva washaya 2011. Patasara kalast born kemba medu kakane 2 years. Then ndobva tasara tatichitorana adiki. Ipapo ndandiri zvekumagrade 6. Asi chero mama wasati wafa, ndaingogara mumusha manasekuru, nekuti kumba kwacho kwedu kwacho zvainetsa, baba vangu vainetsa. Saka zvadaro takabva tazongokontinya tichiramba tichigara mumusha manasekuru, maberekwa mai vangu kwaMutare, ndokumusha kwedu. Saka zvadaro takakura tiri mumusha manasekuru imomo, tichingokura. Kuti tendo chikoro zvakaoma, mwana mai vangu andidi kunyepera, zvanga zvakaoma zvekungoti taingoendawo kuchikoro kuti zvisingazoiti pakuti tizogare muvhileji vamwe vana vachiita sei vachienda kusikuru. Saka taingoenda kusikuru zvimwe zviya zvekungoti zvakatooma. Takaenda kusikuru, ndobva ndati grade 7 yangu, ndobva ndaenda, ndobva ndanyora, ndobva ndapasa. Mazvacho ndokwakuchine zvema 4 units wati zviya, ndakabva ndabuda ne 4 units.
mari yekuti ndichiende mberi papasina. Mbuya wangu akati sekuru wangu ngachirape. Mbuya wangu nasekuru wangu akati ndipo patagumira. So handisina mari yekuti uende mberi. Ndakati ndodini, ndakabva ndaenda ndakabva ndatsvake basa. Ndatsvake basa pachikoro, but kwete chikoro kwataidzidza chimwewo chikoro. Ndatsvaka basa pana Medhem wanga varipo, ndeisara nekamwana. So zvadaro ndabva ndatambira mari yangu. Chinangwa changu chachicho kuti ndoda kudzoka kuchikoro. Ndakabva ndati basa handichadi, bva ndaenda ndanotenga mauniform angu. Mari yeschool fees yangu isingakwani, asi chandakakwanisa ndangotenga maschool uniform zvese. Ndobva ndatenga, bva ndatongoenda kuchikoro. Zvisiri zvekuti ndambononyoreswa kana kudii, ndakangoenda kuchikoro bva ndangonopinda mukilasi. Saka ndiri kwaidaidziwa maregister zviya zvadaidziwa mari vanhu vese vadaidziwa ndangosara. Zvikasvika yose zvinodaidzirwa unonyorwa kana yange yafomu 1 iyo. Rara rimwe gore vanhu vaenda ndakasiya ndiri magrade 7 tichine tiri magrade 7 wanga uri magrade 6 aya ndo wandanda kudzidza nawo. Bva ndadedzwa unozani bva ndataura bva ndanyorwa ndokupinda kwandakatoita chikoro. Ndakanozvipinza ndega. So ndakatanga kuenda kuchikoro, ndasikabhadhara na school fees. Zvinhu zvacho zvakangooma. Ndaingoendawo kuchikoro ngoti ndirongoenda chero nemabhuku chaenda handisina. Ndizvezvo ngoti ndaingoenda kuchikoro nekuti ndaiva neshungu nechikoro. Saka amwe Medhem akazviona kuti mwana uyu anogona, asi zvinhu hazvinomira mushe. Medhem aya akabva anditi ndichada kutengera mabhuku. Unondiudza kana usina mabhuku. Zveshuwa Medhem aya ndoda atenda. Akabva atanga kunditengera mabhuku, bva ndatanga kuita kutodzidzawo ndichidzidza. Ndakadzidza form 1 yangu, form 2 yangu, form 3, form 4 kuti ndichinyore hapana mari yekuti ndinyore. Ndopazvakabva zvaperera. Ndopandakabva ndachienda basa. Mai angu inini anga ine ananasisi awo anenge nawo, asi handidi kunyepa, hapana kana wana akambotibatsira kana neschool fees kana nebhutsu zvayo kana nebhurukwa hapana. Zvanga zvakangoma taingoendawo maricho nambuya angu. Apa ndine anin'ina angu anga azopinzwa mubhemu. Saka zvadaro ndakabva munin'ina wamai angu bva azonditsvanga kugara Harare kuna Daniel uko, bva anditsvakira basa, bva nditi chiuya kubasa. Then ndakabva ndaendawo basa ndakanga ndatanga kushanda basa randakambotanga ndichibhadharwa. Kupedzisira mukadzi uya asati bhadha tonetsana nemurume wake avachatogari wese. Ini kuti ndichiziye ndakangoramba ndichingoshanda ndakangoti kana pane ndazoiona isi ndozongokupa. Ndakabva ndatotanga kushanda kuti mari yekuti ndichidzidzisa nin'ina angu handichaiwani. Kuti ndiwane rimwe basa racho unongoziva uri mwana mudiki, hapana pekuti unongosvimbofunga kuti ndotsvaka rimwe basa. Ndakangotanga kugara namai zvaitondinakidza nokuti mai aitondibata zvakanaka semwana wavo, asi mari anga asingandipi. Saka rimwe zuva ndichitobvawo hangu kunotenga madomasi pamba pamai taita kugara uchitumbidza kunonzi kueni kuzvido. Saka ndichibva kunotenga madomasi kumashops ndopandakabva ndasangana neakazova baba vevanhu vangu. Aitori nemota. Saka mukoma akanga aine bhucha. Saka aine bhucha kudaro, saka iye aishandawo mubhucha imomo. Saka bva ndatongosanganawo naye. Bva atonditi unonzani chichi, bva ndatomunyepera zita, bva tonogarepi, bva ndatonyepa ndikandogarawo. Saka iye akabva aramba akamira nemota yake, bva atoona ndichipinda pamba paye, bva asimudza mota yake bva aenda. Saka mangwana chakabva azodzoka, bva asvika bva atoona vamwe vasikana vanga vangori panze. Bva tandobvunzawo musikana akapinda apa nezuro, ndakamona nezuro akapinda apa. Ndobva umwe musikana bva andidaidza, bva ndatobuda ndikati urudei chichi. Mbuya angu angangondiudza kuti ukangotamba neakomana unoita nhumbu. Saka ndiri munhu wekuti ndandisingatambi nearume. Ndobva ndati chisiyana neni. Akaramba achidzoka mukomana uya, aramba achidzoka. Svika ndakazoudza mai yandaishandira kuti pane mukomana arikundida, kazi muzoti adini auye. Then mukomana uya akabva azonzinga adini pinda. Bva azopinda mukomana uya, apinda kudaro bva atozviintrodusa ndinoda uchi munin'ina wenyu, noti mai ndandangovatora sasisi angu, ndinoda uchi munin'ina wenyu chichi paya. Saka ndopandakabva ndazotanga kutodanana naye. Ndiye akava mukomana wangu wekutanga. Tatanga kutodanana ndofunga tapedza 4 months abva anditi nekumba kwedu wada kuona. Saka zvawada kuona todoronga zuva rekuti tiende kumusha wako kwakuri kwaMurewa. Zvakanaka. Bva ndatoudza mai aya ndandangoti sisi, bva anditi alright, hapana chakaipa baba. Saka
hapana chakaipa, munodini, munoenda. Yange ya 2015. Saka bva handiti hapana chakaipa apa, munodini, munoenda. Zvakanaka. Saka ndorememboti wanga uri musi takaizoenda uri musi wa18 April. Saka bva nditi zvoni ndinouya ndichidini, iwewe chikwira, wakwira waya mumbari kuna Fudhuku kunokwirwa makombe kwamurehoko, uya todini toenda. Saka ndakabva ndatodini, ndakarongedza kabhegi kangu kadiki, ndakatorongedzawo kabhegi kangu, ndakabva ndatengewa hembe nyowani namai aya, hembe nyowani nebhutsu chichipa pandatotengewa zvekuendo ndakapfeka, pandatotengewa nezambia. Ndobva ndatoenda, ndatosvika pana 4th paya, bva tatoona kombi yange yotobuda, tatopinda mukombi yedu, bva tatoenda. Apa tinambobvira tamborora tese kana kumboti ndakamboshanja kana kubatwa mazamu chaenda handisina. Bva tatoenda paya, tatosvika mamuri wazenda, bva handiti unozora mafuta akaita sei? Ndikati handinawo mafuta. Ndikati unawo okoma oreti ndikutsvake maslippers. Ndikati maslippers sei? Handiti ini tiringodzoka pamuri hwakandi munozoti unoenda nekudzoka muHarare. Zvikanzi if in case ukangosvika udini unogona kubvisa bhutsu upfeka maslippers. Bva nditsvakira maslippers, bva nditengera futi nerimwe zambia, bva nditengera nemadhirezi angu 3. Saka inini zvakangondinetsa kuti hembe dzisidzi bva ndati ndanyarara hangu, bva tenga negrosari. Ndo makatengera grosari taenda. Angakumbira moti yamukoma wake uya wandambokudzoita anga ine bhucha kwaishanda. Saka tapinda mumota taenda, tasvika paya, tatosvika vanhu vachibika masadza. Saka zvakandinetsa kuti kungozoona vanhu chete, vanhu rotobika masadza, vanhu vakatowanda. Saka tichisvika ndakazi rambori mota muya, ndaramba ndiri mumota muya. Manje ndamba ndiri mumota muya, abva abuda kudaro zvikanzi naye yange 2016 not 2015. Ndabuda mumota kudaro, bva ndaramba ndiri mumota, iye bva abuda, bvaenda mino zvaakanosvika dini kunotaurirana neanhu aya. Anotaurirana neanhu aya anga ari panze. Tosvika kanovaudza kuti ndauya naye chimuroora wati. Saka ndakatozoona nhaku yawaridza machira, ndatoburuka mota, ndatovhurwa kajira izvozvo, ndakutopururudzwa paya. Zvikatondinetsa kuti pachine kudzokera, ndaingozvifunga ndega. Ndikati ndinodzoka basi, anga ndidini. Bva ndatopinda mumba mamaiguru wacho. Ndaitoti ndopamba pawo papasiriwo pamba pawoba, apa zvekuti like ifamily hombe. Saka ndakasvika pamaiguru wacho, pemukadzi wamukoma wake. Bva ndatopinda mumba paya, tatopinda mumba, vanhu vakafara, wauya nemuroora, wagona wati. Saka zvadaro vanhu ndatopiwa chikafu, bva tatodya paya, bva tatotandara, vanhu vachifara chichichi. Saka dzakuma9 zvikazi ngatichiendi kumba kuna namama. Zvikatonetsa kuti tatisati tasvika. Ndanyarara, bva tatoenda kumba kuya. Tatosvika namama akatogarawo neanin'ina wawo kumusha kwamwene wangu kwakuri kwaMutoko. Saka angatodedza anin'ina awo vakatogara mumba muya, nevamwe vechikuru ana tezvara chichi vakatogara mumba. Tatopinda paya, ndatogara seri kwedu. Zvikazi baba mukoma uchanga akutaura, baba takura tatichitsvako munhu anotibatsira, tauya nemudzimai. Baba vacho vakati hapana chakaipa, kutoratidza kuti vanhu vanga vachitozviziva. Zvikazi hapana chakaipa bachi anangu, madini magona, wazvipira here? Akubvunza mwana wake. Zvikazi ndazvipira papa. Zvakanaka makoti, unobva ipinda kutsanangura paya. Saka bva tatopedza paya, tatotandara. Zvikazi ana baba vati takunorara, taonana mangwana, bva waenda. Saka ini pandatozi nameguru yedu tinokuratidza imba yenyu. Saka ndikati imba? Ndobva tatobuda paya. Saka ndichibuda ndakabva ndanga ndaona murume wangu. Ndikati iwe chii chiromboitika? Zvikazi kana ingori imba yekuti urare uzodzokera mangwana kuHarare. Ndikandodzokera mangwana. Zvikazi ndikati alright.
ndikati saka iwe urura ripi? Zvikazi inini handisorara pari bandorora kwaMukomo. Ndikati shuwa. Zvikanzi ndikati alright, hapana cheke, ndatoratidzwa imba ndatopinda. Zveshuwa akabva atobuda achitoperekedzana nana mukoma wake waibva waenda. Ibva ndatosara hangu ndatomba mangu muya murumu mangu muya ndakutotora pafoni neshamwari yangu. Ndikati iwe ndoya mangwana chichi paya ndazononoka kubva kunoko apo ini anotombozoti kwatokuroorwa. Saka ndatorara ndatobatwa nehope. Ndofunga dzasati uma12 ndinzwe gigi munhu atoya atonoka kati. Zvikanzi ndini vhura dhoo, inobva ndatovhura dhoo paapinda. Atopinda paya ndopakati kutoroorwa uko chichi hapana kwauchadzokera wati inini zvikanzi handozvitoripo. Pandanyarara kudaro patatorara mangwana tichione ndatomuroora ndakutotsvaira chichi kusvika ndakatozozvigashira kuti ndatoroorwa. Fast forward ndaroorwa. Saka bamukuru vaya kwandakamuona achishanda kuyabva nditi sinzi waroora chii, takutsvaga chii mumwe munhu mubhucha uite sei uchiitawo pulani mupfana chiwakura. Uyu murume wangu anga ambori mupurisa muzita rapi. Saka apeno zvakaitikawo kubasa kwawo asiya basa ndopakazotanga kunoshanda kubhucha uko. Saka pamukoma wacho bva achiti ashiya, asi mukoma wake chailike kuti macousins, like kuti vana mai vavo ndo vamwe chete handiti. Saka zvadaro kubasa uko chibva toti kubasa ndichadzoki chichi paya. Uchadzoki zvakanake. Tatanga togara pamba sekuti ndiye anga ari last born. Handidi kunyepa mwana wangu vaindida, tizvo rangu vaindida, taiwirirana taigara zvakanaka. Ndinda nditori mwana. So takagara kusvikira pakazonzi kune basa radini rabuda. Since anga iri munhu anga ambori mupurisa, saka akabva wana basa kunonzi kumwenizi pasuku. Madhizi acho ndokwakuchinzi kwakabva ameno pakaunganidzwa mitokwe mukosi here ameno pasuku masvingo bvataenda. Saka aishanda ikokoko ndokwakadini kwakatanga kunoshanda ikokoko. Chichi achishanda yaitonge game park yameno zvaingengwe. Samanje bvaenda ikokoko bvataenda kuindobasa chichi bva ndisesa ndanda nenhomba ndasara namwe nangu natezvara wangu takasara takagara. Tagarawo daro natezvara wangu namwene wangu nhumbi irikutokura nhumbi irikutokura. Iye bagara aingofona. Basa rakandipresa handisi kuuya. Ambouya badzokera. Mama akati ini ndakurongedzera mukadzi wako adini auye muchiri ana vadiki. Saka chii ndakurongedzera mukadzi wako auye zvonda hapana chakaipa. Zvesho akabva atumira mari. Ndichibva mama achibva ati chimira udini utanga wazvara wozodini wozoenda. Zvesho mwedzi inge yatokwana ndakabva ndazvara pamurehwa hospital. Ndazvara kudaro ndofunga mwana kakandinge 3 months pandatokwira bhazi bvandaenda. Ndakasvika ikoko kuno kwaitamburwa ikoko, handidi kunyebera, kwaitamburwa zvekuti ndakademba kuti neMwari kweni ndandichauya. Takagara semunhu aida murume wake, takagara zvakanaka. Tagara nhamo yaiti kwapura kuti zvekunyeba. Taichechera muriwo usina mafuta, zvinhu zvinomira zvakanaka. Saka takangoshingirira mai vaingofona muri sei nemwana. Ndakazosvika pakuvaudza chokwadi ndati mama kuno kwakunombomira mushe kuno tiri kutambura. Iye murume wangu ndopakatangira musikanzwa asauye kumba. Akapedza basa oenda kuti hanzi umbonomwa doro nevamwe wangu apo oenda. Aidzoka kumba kana na 3 am ina anozoti atone girlfriend. Takatozoudzwawo like munozotegara chakaite ngechikombo. Murume kwanodanana nhinga zvakandirwadza. Vakadzi vaibva kutokwe mukosi vaya kwaanga ane chigirlfriend. Kozvombofamba sei? Kusvikira ndakazotsamwa ndipo ndaudza mama amwene wangu. Mama ndozviripo. Alright, makoti rega nditi vana tete vako vatumire mari udzoke. Vana tete vayo vanenge ukabva vatumira mai mari bva wabaya imwe mari bva wandisendera. Bva ndatoudza murume wangu ndati mangwana ndiridzokera. Semunhu anga ane madhiri ake anomboramba
patondirongedza dzimwe hembe dzake zvanzi kunokuba kubhohwa ndogonozongoya anytime iyi ndakada kwira bhazi rangu vandamusiya pandasvika ndaudza mama ndozviri kumama akanditi gara pano Muroora. Takagara namama iye nhama yakazosara ikanyatsomubhura. Takazoona munhu atera asiya basa riya atera then takakontinya futi tangogara taane mwana manje. Mwana wangu ingondibata zvakanaka mama wainditingira chero mabhurugwa chaiwo. Mwana wangu wainditingira chero mabhurugwa chaiwo. Takagara zvakanaka naamweni wangu natezvo rangu takatisina kana dambudziko ende handisina hangu dambudziko sekuti mbuya wangu wakangondivera vachingoti munhu wese uchaona kuti mbuya wako kana ndamai vako unongofana kuva nerespect. Saka respect iyo yandakabva nayo kumusha kwedu kwaMutare ndo respect yandakanga ndingori nayo kwamuriwo. Saka kugara kwangu hakuna kumbondinetsa, ndakagara zvakanaka naamweni wangu natezvara wangu. Tagara kudaro tagara then akabva azodedzwa futi namukoma wake vaya vakanga vambone bhucha bvunta achidzokera mupana achisinzwa nemhuri timbokuitira plan. Saka akabva adzokera ndo madhays aifa mombe dziya mombe dzaifa nezvirwere wati dzainyanya kunana mazuru ndokwandaingonzwa kuti ndiri mazuru. Saka ikoko ndokwabva nditanga kunohodha akabva apiwa mari yestart vanotanga kunohodha mombe achisaplaya pai mumabhucha. Saka vanatezvara vangu ava vanga vaine imba muHarare asi imba iyi manje yakanga iri yemhuri yakanga ine mitauro. Saka atezvara vangu vakabva vazokumbira hanzvadzi dzavo vakati sinzi mwana wangu aroora awanira basa kuHarare ndachikumbirawo kuti mumupewo chero 2 rooms. Aiwa zvinombova vanomboramba natete takatapiwa 2 rooms because apa tatakungogara like kuti vana vanatete yange family house but yakugarwa nevana. Anatete vacho vangu vasagara ipapo wanawo dzimba dzavo but yange ingori imba like family house. Saka tasvika saka tese takabva tagowaniswa ma2 rooms. Saka kuseri ndiko kwakangoiswa maloja chete. Saka takabva tapiwa ma2 rooms ekufront. Totanga togara takatanga togara zvakanaka nevamwe varipo vazukuru. Then tagara iye achihodha mombe dzake achitangotengesa mabhucha achihodha mombe dzake achitangotengesa mabhucha. Saka madhays ndo painetsa magetsi futi. Pachinetsa magetsi then akabva azonditi iwe mombe handisida kuti mombe dzizosvika pakuora dzinese dzatengwa saka ndida kutengera cooler box yekuti utese upoto uchipfekawo uchinotengesa. Handinauramba akatanga kundipfekera nyama yangu yemadhola yema50 cents ndaitakura cooler box ndichinotengesa. Saka I still remember takabva taunganidza mari yedu ita 500 years. Vanditi mari yedu toita sei ndikati ungofunga kuti toite sei. Ndikati wadii tavhura kari kabhucha kedu tiregedze kupota tichifamba maraini. Zvishua takabva tavhura kabhucha. Tavhura kabhucha kakatanga kadiki bhucha iri rakazokura. Bhucha iroro rakazokura zvokuti raitwa nemukurumbira. Saka zvadaro bhucha redu rakura. Saka takati vanditi no iwe uchiti sei iwe uchitengesa mubhucha ini nditsvaga nyama kuitira kuti zvinhu zvedu zvishua ndakapinda mubhucha ndakabva ndatengesa. Asi mumwe wangu musikanzwa haana kusiya. Mumwe wangu akatanga kuhura kuite zvekunyepa papane mari akatanga kuhura. Saka atanga kuhura ndakaudza amweni wangu mama ndozviri kuno kupoza mama waitishanyira ndichivashanyira mama wakanditi makoti doti uite mumwe mwana ukaita mumwe mwana anoita sei anodzikama. Zvishua ndakafurira namama ndikasiya mapiritsi ndikabva ndaita imwe nhumbu. Handina kuziva kuti kuita nhumbu kwandaitawo kundazviparira ndakabva ndaita imwe nhumbu ndo pakabva patanga maproblems mahombe asati rari kumba. Akati nhumbu iyoyo uchaichengeta wega uchaichengeta namai vako ivavo vakufurira uchaichengeta muri true. Mama wakati hazvina mhosva Muroora zvara ndinochengeta. So tagara takareza futi mari yedu bva yaita 2500 US. Ndobva ati zvoni pa 2500 izvi toita sei. Ndikati zvikazi ndafunga kuti tinge kamota kari fast pakuita basa. Zvishua takawirirana ndobva atenga kamota kaHonda Fit. Atenga kaHonda Fit handina kuziva kuti ndazviparira. Akabva achitanga kuti ndaita mabreakdown. Ndakambotanga ndichizvibvuma wona makusena we hongu handina kunyora hangu form 4 asi chinhu chakazonyanyondinetsa ndechekuti munhu anoti aita breakdown. Handiti mode yaita breakdown
makuseseni yosvika inenge yazombogadziwa nani. Ndipo pakatangodini kungofunga pfungwa dzangu kuti saka anenge azombogadzira mota iyi ndiani makuseseni. Saka ndakatangomubvunza umwe wangu ndikati iwewe unongoita breakdown asi anenge azombomuka achigadzira mota yako ndiani kuti uzosvika panapa makuseni. Saka akaonoti chitsoro dzangu dzadini dzabatwa. Saka anomira umwe wangu akaramba achidini achingoura basi nemota iya manje akuramba achingoura. Kusvika ini ndakazobwekana ndikati ndoita sekwe. Saka rimwe zuva manje zvakazoitika ndezvekuti akanditi inini ndiri kuenda kunotora mombe kumazuva. Saka ini ndakanatsoziziva kuti asomboendepi asomboenda mazuva nokuti kana achienda mazuva haendi nemota pa anoita zvekuhaya mota like mapickup ayaya anamudzichi mapickup ayaya ndo anoita zvekuhaya mamota hombe dzedzi dzakaita tumarori. Saka ndakanatsa kuti munhu ari kuenda because akazinga akumbira like andinda kuzoita tichigara pahukama. Saka muzukuru akanga ine mota ine kanopu mashure zvezvo mota inenge yakavhurika kumashure ine chibhodhi chinoda zvekuisiwa zvekuti munhu unogona kupindamo chibhodhi choiswa kana kuchinaya unayiwi kana achida kumboita karori musi womboita karori andimaziya kamota ndinotaura iyoyoyo. Saka ndo yakabva akumbira wadhisiguise ndakanatsoziziya. Saka inini ndikati ndombonatsomuteera munhu ndombonatsoona kuti arumbonatsoendepi. Saka inini manjeka ndakabva ndati pakati ndakubuda inini achingobuda ndakanyahwaira ndikaona kuti mota yakufamba because achibuda like mota dzine dzakaita line saka pane paine katraffic so zvekuti anenge achifamba zvishoma. Saka ndakabva ndanatsovhara because ndakazenge ndatsvaka maid anga akugara neana. Saka anga auya kubhucha kuti ndiyamwise kamwana kadii. Saka ndakabva ndamuti iwe chisara munomu ndikati mire ndisiye ndavhara. Saka ndamuti iwe chidini chienda kumba. Saka ndakabva ndavhara bhucha riya. Ndakabva ndateera mumashure kamota kaya kachifamba inini ndaimhanya zvekuti mota mamine dzimwe mota zvekuti anga asingambomhanyi zvekuti. Saka ini ndakatanga kuteera mumashure ndanasozoti ari kudini ari kunatsoenda padhuze because pane pamwe pandandamboudzwa ndo pari kuenda muruma. Saka ndakati chero mota ikanditiza pamba pandiri kupaziya ndoda kunatsoona kuti ndiperi paari kubvuroenda. Saka ndakanatsoteera mumashure. Saka pane kasafe station manje kari pazasi. Saka ndipo paakabva vanoenda pakasafe station pandamira nechekumusoro dai. Ndamira kudaro bvaisa ndiona angori masaba paine zilight. Saka mota yakabva yanditosha bva andiona kudaro ndobva anditi uri kuendepi wasiya bhucha rakavhurika iyi. Ndikandasiya ndakavasika uri kuendepi ndikandoteerewo uri kuenda nhasi ndokwandodaenda zvonzi alright chimira ndidini ndisefiyo udini tiendi unatsoona kuti ndiri kuendepi. Ndikati pamwe hapenomutsa bva nditi chiuya kwiri tiendi. Sapa paine wanhu anga asingadi kuti anhu aonoti tunetsana bva ndatokwira mberi katatokwira bva Saka taenda kudaro taenda anatsoona tafamba ndobva nditi saka iwewe udoita baba pamba pangu iwewe. Tikati atangondirowa mota muya. Saka ndaichema asi hapana anhu aimbondizwa zvekuti atiri mumota. Saka akatanga wandirowa. Saka abva tangodhiraivha mota yakachifamba dai. Saka akunatsofamba abva anatsovhura dhore bva ndisaidzira. Saka pakandisaidzira ndakanobva ndanodonha. Anga asingamhanyisi akiva pakandisaidzira asi munguziye kudonha kwemunhu ndakabva ndanodonha ndakabva ndakuzva. Saka ndichidonha dai so handizivi kuti imbwa dzakabva nepi imbwa dzadziri 4. Saka kumashure kwaibva imwe mota manje handimuzvona. Saka pandakarira sehoda iso imbwa dzichiuyawo dzichindirumawo pagumba apa nditori nawo mamaka acho dzichindirumawo pagumba apa iye achitomhanya. Saka varume vakadini vakazviona kuti munhu arasewo mota kwe. Saka varume vaya vakabva vatangomudzingirira aenda kudaro ine anotombozoti varume vari kutomudzingira wazvionawo chii zvandaitwa. Saka abva atisa vaenda varume vatenesa mota yavo bva vadzoka pandiri bva amunokwara here ndikati ndakwara. Zvikanzi imbwa dzedzi dzatofamba zvine mwedzi tsvina imbwa dziye dzatobva pandiri dzaenda apenoti dzakabva nepi
bvanditakura bvandipinza mumota bvandidhiraivha vaenda neni kuchipatara kunonzi kuOverspill, vaenda neni kuchipatara 24 hour, vaenda neni kuchipatara bvandanosvika bvandanobaiwa mainjection. Saka bva vachikutaura nanesi kuti zvinoita kutaura ari panapa chii, haasi kunyanya here kurwadziwa chichi. Nesi akati panapa panodini, panobhadharwa usiku hwese asi kana muchibhadhara mari. Varume vakati ndinoda kuti tonokusiyai kumba, bhandabhandidzwa chichi, vandakuzvuka bhandadini, bhandatobva vatondidhiraivha varume waya bvanondisiya pamba, wandisiya pamba kwabva wana pamba bvati chidzoka chionei mangwana, bvatokontinya kuenda mberi nerwendo rwavo. Mangwana kwaidza murume haana kudzoka kumba. Apa inini ndaakurwadziwa manje. Vana bva vandibvunza kakuru, mama chinyi? Ndikati hapana, ndakadini, ndakakuwara. Zvika makakuwara sei? Ndikati ndakangokuwarawo ndichifamba ndichinyepa, ndichitowanyepera anaya. Saka manje ndifunga dzakuma 11 ndo pakabva pazoya arume aya auya, bva asvika zvikanzi tayozokona auye here. Ndikati haasati auya, zvikanzi alright. Saka ndadoti pamwe arume aya adini adzoka, panoti mudzoda muruzwa sei? Ndikati ndirazwa zimodzoka kuchipatara. Ndikati bonda ndiri bondopora apo, alright. Saka nanozoti arume aya adini haana kuenda, aendawo kunodini, aenda paari. Ndichongori vanhu vese vakatongondibvunza chiiko gogo, mazukuru angu aripo. Vamwe ndo vakazviziva, vamwe vakangoti kochiiko gogo maita sei? Ndikati hapana chii, ndakarumwa nembwa ndichibvawo bhucha. Vangoti vanyararawo. Saka iye akabva azochiuya manje, ndafunga akauya zvekumatutu ndopakauya manje, achibva apinda nekamota kake. Apinda nekamota kake varume vachibva vasvika. Zvikanzi mudhara ndiwo wakasiya vadini, wasundidzira mukadzi ubve mumota kaiyoyo, takakuona nezuro. Zvikanzi ndimanani mimi, munodini, munoda kutonga zvemba yangu? Zvikanzi oraiti, mudhara zvida zvekunetsana nemi, pinda moto mutiende. Varume aya zveshe vanga wakasimba, pinda moto mutiende. Saka inini ndakabva ndakati musadini, musamurova, asida kumurova, tinoti tingotaurirani ngapinde moto, hatisi kumbomurova bambuya, musambotyeba. Saka vazukuru vakabva vasvika vakati kochiiko. Zvikanzi mudhara uyu akasiya asandudzira mukadzi wake nezuro chicha. Vamwe ndo pakazozviziva. Saka ndingagogota kubvunzai wani mukasataura. Kati chii ndo zvakaitika. Zvikanzi mudhara chakubata. Saka varume vaida sei vaenda. Saka naanozoziva hangu kuti mamuvhumenzi wangu wangotemerana here chii chakazoitika. Murume wangu handizivi hangu chii chakaitika. Asi ndakazodedzwa inini kubhawa rekuOverspill. Ndadedzwa zvikanzi murume wenyu arohwa nematsotsi. Asi patakaenda isusu nemuzukuru wangu tichisvikapo, takasvikoona mumota zvamanga mungori, mari yange ingori mufoni, mafoni akanga inawo, zvinhu zvakanga inazvo. Takangosvika kungoona asi ropa, musoro uyu wanga uchibhilidha, anga akarohwa. Ini handisi kuti hangu varume ndo vakamurova, asi ndakangoti asi varume ndo vazomurova, chii chaitika? Ndobva ndasvika ndikati chinyi nemuzukuru wedu akundobvunza. Zvikanzi anerehwa kuti izvoni anerwa because angachiitira weti pasipo atsiurozi usaite weti ipapapo. Semunhu anga adhakwa bva apindura rafu, ndo zvaanererwa izvozvozvo. Kati anganerera munhu kuti waitira weti pasipo ndo zvamungabva manerwa kukwadzwa. Anga akakwadzwa muromo wakatsemuka uyu. Takabva muzukuru akabva apinda mumota patadhiraivha kuenda uku kunonzi because apa Overspill 24 hours mari yacho yaidedzwa yaidhura. Saka takati hambai kudombora Mwari. Takabva taenda kudombora Mwari. Kusvika zvikanzi wavhara. Tikati todini, tobva tatonzokera futi kuOverspill kuya ku24 hour. Ndipo pakapinzwa muchipatara pangorapwa. Tikati mari yekuti arare hatina ba. Ndopakabva bhandidzwa muromo yanga watsemuka uyu. Bvanzi adozofanira kutosonwa. Ndopatakabva taenda kumba. Saka taenda kumba vatangoti wakandirovesa neanhu ako. Tikati ina handifungi kuti zvikanzi wakandirovesa. Ndopakabva pabvira nyaya. Ndopakabva achizoenda paarongedza hembe dzake pachitozoenda unogara negirlfriend rake. Anogara negirlfriend rake kumba, aidzoka zveapo neapo. Aidzoka osvika odedza vana vake mutori mazepe, oenda grocery aitenga. Handidonyepa, aitenga kusvikira akazonga kutanga kutora mari kubhuya svika takazobhuroka.
Tabhuroka takazotangogara pamba. Ndakuchinyatsoona nhamo manje, handisina kana mari, zvinhu zvaoma kudaro. Ndipo paakazogara 6 months asauye kumba ndobva ndati ndodini, ndakangoshingirira ndichiendawo makomo ndichinonamata kuruoko, ndichienda ndichinoswerayo ndinamata, svika ndazoona kuti zvinhu hapana zvinhu zvandikunda panapa. Saka zvadaro manje iye anga ine shamwari yake yange iri kuno kuSouth Africa. Saka akatangotaura neshamwari yacho zvazvaomoka, mota yabva azotengesa, handimbozoti nemari yacho akaisepi zvakadini, ndingozwa aingotaura neshamwari yake bvazonditi kana uchidako kuramba uri panapa ndezvako. Ini ndakuendepi? Ndakuenda kuSouth Africa. Ndikandoramba ndiri panapa neana ndoapei? Zvikazi apeno, ini ndakudini? Ndakuenda kuSouth Africa. Zvesho zvikanzi ndachida kuti ndisienda kupagupuro kuitira kuti uzosara, kana uchida uroorwa usara uchiroorwa, kana uchida kuita zvaunoita usara uchiita zvaunoita. Ndikati hapana chakaipa, ndipi. Ndobva adedza vazukuru vake paya, bva ndipagupuro pandaritambira pasina kana hama yangu, pandatambira gupuro rangu. Zvakandirwadza, zvakandibata, sina hangu chekuita ba. Ndobva ndipagupuro rangu, bva toenda, bva ndisiya neana. Saka ndakatongogara ndakunetseka, ndisaone kana chikafu ndobva ndati ndoita sei. Saka iye akabva aenda Satumire, kana vakabva touya kuno kuSouth Africa yange ya2023 ndopakabvayo South Africa. South Africa bva ndisiya kaSatumire kana saka iye akabva azofona ane namba dzekuno kuSouth Africa, achifona muzukuru ake. Ndobva nditi izvoni saka ndaitobvunzirawo mari yechikafu pafoni iyo yemuzukuru, ko vanoda kuti wadini, zvikazoendesa vana kupi, kuna mai yangu uyo basa, ndokutsvagira basa udini, uye ushande tibatsirane, ndega handizvigoni. Ndobva ndati alright, ndobva ndatora vana ndobva ndaendesa kuti ndidzokere kumusha kwandakakurira kwambuya kuya. Akuchaiti, vana vavo vakabva vatogara vototaura kuti munhu wese aroorwa abva panapa haachadzoki newana wake futi panapa, takakuchengetai zvakakwana, kuti uchadzoka futi newana wako panapa hatichadiba, mai edu akura haachazvigoni ba. Saka kuti ndidzoke kwakusadzokeki ba. Saka ndakabva because inini pakati apa ndakazonoroorwa, ndakazonobvisirwa mari. Ndanobvisirwa mari, ana mai angu vakadya, asi pandakazoudza kuti ndane dambudziko, ana angu akarambotora pandatora vana vaibva ndaenda navo kwaMuriwo kumusha kwake, pandanosiya ana ndikati inini ndada kuendawo basa, handichina chokwazochengeta wana. Amweni angu akanditi siya wana amai. Pandasiya vana ndopandakabva ndauya, bva anditi passport unayo, kwira mabasa kuno ndokutsvagira mabasa, kwira uye. Bva ndakwira, bva ndaenda 2024 ndakabva ndakwira ndaenda ndauya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuSouth Africa achinditambira chinhu chaakatangondiudza, akanditi hatiziyani. Ndikati how, zvikanzi pane munhu achauya kuzotitora panapa tichienda kumba. Inini handiziyani newe, ungoriwo munhu wekuti ndakangoudzwa kunzi kune munhu aroda munhu basa, asi handiziyani newe, handinombobvira ndaroorana newe, hatina mwana tese. Apa inini kuSouth Africa hakuna kana hama yangu, inini kuSouth Africa hakuna kana munhu wandinomboziya, chero nanhasi hakuna kana hama yangu, hakuna kwandinomboziya ndinomboenda kana kuufu kana kudini. Ndikabva ndati alright, hapana chakaipa. Zvadaro time takabva tachitohwa nemumwe mukadzi uyu ndiwe munomu. Tachitohwa nemukadzi uyu, tese tapinda mumota, iye akabva anogara mberi, ndobva ndagara mumashure. Sekutaura kwangaita hatiziyani ba, saka tarisina nyaya tese, tasingatauri tese. Taradhiraivhwa, bva taenda kumba paya, tasvika zvikazi panapa ndipo pamba pada kuti mushandi nemukadzi uyu, this is my husband, achidini, achitaura murume wangu uyu, achitaura takaramba nedu, achitaura baba vewana wangu uyu. Ndakarohwa neana, tikati tiriroterera ndizve, pane kuti Mwari ndibatsire. Zvikanzi saka unongo uchivadedza uchiti sei, ini nongonditi mama. Pandati alright, pandatoratidzwa imba yangu, ane imba yake yakakura, nhasi ndopandiri nezimba rake rakakura.
pandanoratidzwa imba yangu yekuseruko, pandanzi ndo rumu yako, pandaenda ikoko, pandaratidzwa kuti unomukosha mukadzi haana kana mwana, asi ane imba yakanaka, ane mashopu anohodha like magushi wati mitupo, zvihembe dzinomutupo idzi, mavhasaji ndo hembe dzaanohodha. Anotohodha kuoverseas achiuya achitengesa, atone mashopu ake muRiverside kunonzi kuMpumalanga, atone mashopu ake zvekuti akatovhurirawo baba vana vangu yakewo boutique inotengeswa hembe dzakanaka. Saka manje ndakatanga kugara, mukadzi uyu aindishungurudza kwete zvekunyepa, asi kuti mukadzi uyu azive kuti munhu wari kugara naye ndiye baba vana vangu haana mbozenda nhasi hazvizivi, asi anonetsa mukadzi iye. Saka ndakangozongoona mototi Mwarika, inini chero ndikanetswa zvakangei, ininika ndichangodini changoshinga, nokuti chero ndikati ndisiye kumusha kwacho handina basa rekuti ndinonoita, kuti kuno kwacho handina kana hame yekuti ndinoenda. Ndambokudzaiti inini ndine mukurumba medu, ndine vanina vangu vari kumashure kwangu. Vana vangu inini kutaura chokwadi, vana vangu ndakatozvitarisa ndina hangu basa navo but kwete stereki, nekuti vana vangu vari kumba kwavo anodiwa. Shungu dzangu nemwoyo wangu dziri pane vanina vangu. Saka ndakazvishingisa ndikati Mwari ndichashanda, because munin'ina wangu uye akasiwa ine 2 years uya akazoroorwa asari 15 years because papasina mari yekuti ende kuchikoro. Inini ndichinoka bhucha ndaiba mari ndichimbosenda kusvikira pazvake zvaakuzooma ndandisina mari yekuti achende kuchikoro. Saka akazongosvika pakutizira form 3 bvaenda, izvo zvaane 16. Unongoziva zvikumusha, akangoita kuti aone achengeteke. Then ndine hanzvadzi yangu yakatizirwawo zvemusikanzwawo akarorawo, anotogarawo kwaanogarawo kumakomboni kwaanotoshandawo, kwedu kunoitwa zvetii, saka anogara muEastern Highlands ndokwaanoshanda. Then munin'ina wangu number 3 musikana akaroorwa 40, akatizirazve asinopedza chikoro, akanditeedzerazve, akanditeedzera inini ndiye akazonyora, akazosvika form 4 akanyora, akaroorwa 40. Saka zvadaro ndakatanga kugara 2024 iyi bva ndagara vapera, ndopandakabva shungu dzangu nemwoyo wangu ndaida nditenge stendi iyi, kwete kuti kutengera vana vamai vangu, kuti kana zvikazonzi zvanetsa vanodini, vanodzoka. Since takanzi uko kwatakakurira hatichafanira kudzokera futi kuko nevana vedu. Saka ndakashingira ndikanditenga stendi yangu, vana vamai vangu vazoone pekuenda. Ndopandakatenga chitupi soko zvichizopwanywa, ndakarwadziwa ndakachema. Handina unoita gore rapera, ndikati gore rapera inini manje ndaudini, ndakuchitsvaga mastendi aya emasabhuku ayaya, but ndakaitsvagira muGrowth Point, munonzi Mwaona Growth Point, ndomandakaitsvagira Mwaona Growth Point. Saka hino ndinodini, ndinongogara hangu pamba paya, ndinongoshungurudzwa hangu naye mukadzi iyeye. Pamwe pacho anombomuka achifara achindifarira, asi handinonyepa hembe anondipa hembe dzemutupo chaidzo. Ndine hembe dzakanaka, mukoma handidi kunyeperai. Bhutsu anondipa, ndinochena, asi kwekuzvichenera ndokwandisina, nokuti handina rwendo rwandinomboenda. Nababa vevana vangu ava vanoita zvavanoita, vanokisana pamberi pangu, vanoita zvavanoita pamberi pangu zvevanhu vari pamao. Kudhara ndaimbonyanyombobatikana ndichirwadziwa, asi izvezvi ndakangoti Mwari, ini hazvimboda kuti mai ava vambozive, nokuti vakaziya relationship yavo ikangosheka kana kuti ikapara, vanongo vachatambura. Handidi kunyepa, anochengeta vana vake, anotumira ana ake. Handiti mukadzi uyu ndamboti ane mashopu ehembe. Saka iye akaudza murume wake, akaudza mukadzi wake kuti mazere vana vake, saka hembe anongopiwa dzinoenda mazibhegi, anoenda. Inini hangu kuvanoko aiwa handiko, because iye anoendesa maschool fees, anoendesa. Pandakataura nekamwana kangu pavidhio call, because takazokabvisa kumusha, takazovabvisa kumusha nemhaka takavabvisa kumusha, nemhaka yekuti zvikoro zvedu zviri kure, apa musango mongoziva zvikoro zvekumusha. Saka takazoti
ukavachibva vachigarepi Harare pamba pateigara paya. Ndakazotsvaga musikana anogara nawo sinzi pari pamba pekuti pane hama dziripo, saka ndakazongotsvaka kuti wagare ipapapo nemusikana uyu. Saka anotumira mari yemusikana yebasa, mari yemaschool fees anotumira, vana kanovada. Saka inini yangu mari ndakushanda kuti ndivake. Ndakazotenga stand kuGrowth Point ikokoko kwedu kuHaunoko, pandakatenga stand iyi handisati ndatanga wakaba mukoma. Ndinotanga ndaunganidza zvinhu zvese kuitira kuti kana ndakuzowaka ndisazombozi simende yapera kana kuti parudiwa chakati chapera, nokuti inini mukana wekubuda handiwani mukana wekubuda ndinotobudawo panongopera mwedzi basi iri Sunday ndopandinobuda. Vanondidhiraivha, vanondisiya, kana ndichida ruko musoro ndoruko, kana paine zvandinotenga mafuta angu ndotenga, kuma 445 uye wachinditora toenda kumba. Saka ndoupenyu hwandiri kurarama inini. Ndinogara hangu pamba pachingoshanda hangu ndakangonyarara, toitenge tisingaziyani, tichitoziyana hatitauri tese. Inini deep down mwoyo mangu zvekumuda hangu handichamudi, ende aino kuti iye futi hachandidi. Asi apa yanguva nyengoti inini ndiri pabasa chete, iye ari pamba pake nemukadzi wake. Kuti ndisiye basa kunokosha handina munhu wandinombosiya, kuti ndikasiya basa anonditsvakira kandoona rimwe. Kuti ndiende kuZimbabwe kwacho ndinonotangira pai kuZimbabwe kwacho. Saka ndakangoti ndirongoshingira kuti ndiwake. Gore rapera ndakashingira kuti nditenge stand, Mwari wakandiitira zvakanaka. Gore rineri ndorandoshingira kuti ndiri ndiwake. Apa ndisati ndatanga ndakatsvaka bhiridha. Sandatsvaga bhiridha ndowandinodhila naye, akabva ndipa mashops anotengeswa mamaterials ekuwakisa. Pandapiwa shop iye, saka ndakati iye bhiridha atore quotation yake. Abva atora quotation, ndobva ndamuti paquotation nyora quotation yese inodiwa paimba kutanga kwayo kusvika ipere, nokuti ndakawakisa mabedrooms 3 bedrooms nedining nelounge nekitchen netoilet nebathroom. Saka ndakamuti tora maquotations ese anodiwa tibve ndaendesa kushop ndozoti zvinoita mari. Paatinyora quotation yake yese inodiwa, pandaendesa kushop pandaudzwa mari yacho. Saka ndozvandanchitanga kubhadhara. Saka ndakapedza kubhadhara material yese. Saka apa mwedzi unoyu ndobva ndabhadhara zvidhina. Munhu akatokanya aritokanya, ndobva ndabhadhara zvidhina. Then pabva pachisara mari yabhiridha. Saka mwedzi unoyu ndobhadhara zvidhina nejecha. Then mwedzi unouya ndopandichatangoshandira mari yabhiridha. I think ndichashandira 2 or 3 months mari yabhiridha. Obva achitangowaka zvisiri zvekuzombotana zomboti simende yapera kana kuti zvidhina zvapera. Ndakangoti ndozombotangowaka zvese zvaungana. Saka ndonyaya yangu. Zvinondirwadza munomboziya kuti murume uyu handinambomuurira, murume uyu handina chandakamutadzira. Akanditora ndiri mwana mudiki, akandipa vana. Izvezvi ndamusikana wake basi. Zvinondirwadza hazvo pamwoyo pangu, asi handina jealousy naye, ndakamuregerera. Asi ndikangoona hangu zvinenge zvichingoitika sechoyo kutuka kwandinoitwa ndimukadzi wake zvinondirwadza. Marimwe zuro aya vakagara kuupstairs, then ndobva wanditi uya nemagirasi newaini. Vanonwa waini yavo, vane waini yavo yavanomwa everyday manheru. Saka ndakabva ndatora magirazi aya ndobva ndaisa mukati, magirazi avo 2 akareba reba ayaya. Then ndaisa magirazi aya ndobva ndaisa waini yamukati. Saka ndaisa waini yamukati metray. Saka ndakatanga kufamba. Saka ndizoni ndakagumburwa ndichida kukwidza pamasteps ndichikwidza kuupstairs. Zvadonha zvese waini yacho nemagirazi zvapwanyika. Saka zvapwanyika ndakagara pasi ndakatanga kuchema. Nondaizoti mai avaka vanondituka nhasi, vanondiudza mashoko. Ndakagara pasi ndakatanga kuchema. Saka akazvizwa kuti ndinezvinhu zvandapwanya. Akabva adzika achipopota. Saka murume wacho akazviziva kuti akazvizwa achiteera kumashure. Ndiye akabva angotanga kuti I think it's a mistake. What I think it's a mistake. Then ndiye akazonyaradza mukadzi wake kuti imistake chichi. I don't think kuti angabva apwanya zvese zvachida.
iye ngetoro mistake saka kazaendo pakazonyarara pachiti chetotora bhurumu tsvaire pagirasi panatora bhurumu ndatsvaira pagirasi then ndadaro saka ndakazodzika ndakutanga kuti ndakusuka ndakabva ndava pazvimbwa masamburumo chapiri kuti akadzika chidei banditi izvonizvo iwewe watopwanya chidere kana uda kufikisira ndinasiva ndiramba ndakanyarara zvikanzi ndiri kubvunza usoniso ndiramba ndakanyarara bvandibvunza kechi3 ndadedzera ndikati mistakes are common saka manje mukazi wacho akabva azwa shouting ndobva ndidedza nezita rangu ndadaira zvikanzi why are you shouting handisi kumboshouting kanzi chii ndikati handini ndachitodaira ndanzonge mandidaidza zvikanzi no handiri kunomba kudaidza ndati it's okay ndanyarasa murume chakabva atiza bva abuda hatauri nini hatitauri tisi saka akabva abuda maybe akangonditi ukangotaura chitu chichi ndozvandiri kutaura pandatoramba ndakanyarara bvaatobuda bvaatotora zvanga achida mufiriji bvaenda vanonditengera changu chikafu vanodya chavo chikafu wanika bhurai kavo kavanogocha puku yavo chichi inini chikafu changu chochocho ndinongotambira ndinongodya handina nezvakawanda handina ine zvakawanda vanondipa chikafu chaexpire mai vacho vanondipa chikafu chaexpire I don't care ende handina musi wano ndakamborwara kana kuti ndiri kurwara nokuti ndadya chinhu chaexpire ndinotodya ende zvinhu sezvingori normal handimborwari kana kumbonzwa mudumbu kana chii saka ndongonamata kuti naMwari ka ndongonamata muko mundibatsirawo kunamata nyangwe pamuchaposta nyaya yangu mhuri yeZimbabwe indibatsira kunamata ndigone kunyarara ndigone kukunda sekukunda kwandakaita kumashure nyaya yangu iri pakuti ndoda kuvaka imba iyi handizoda kuivakira vana vake nokuti vana vake ndozoti anovada vana vake vane kubva kwavo imba iyi ndodovakira vanomai vangu imba iyi ndodovakira vanomai vangu vakazonzwa bva kuvarume vanozowana pekuenda vanozowana pekuchemera nhamba dzavo nematambudziko saka pakapwanywa imba yangu yemuchitukwisa ena ndakutanga kuvaka handina kuita basa nazvo handina kuora mwoyo ndakangoti ndicharamba ndichingoshinga basi kusika zvaita kusvika izvezvi ndotenda Mwari kuti masubbook deals kashoma kunzi anozochinja pamberi apo nepandava hangu ndonzwa kutenda Mwari nekuti handikuona kuti izvi zvese zvafamba zvakanaka nekuti tsamba dzikwanashe dzikwana mambo dzepasitendi ndaanadzo saka mwoyo wangu wangoti dai ndavakira chii ndavakira anamai angu vanamai vangu ndo vandiri kunyanya kuti dai Mwari vandibatsira ndavakira vanamai vangu kunyanya mudiki uyu achiri mudiki asi kuti pamwe aito ndikaroorwa zvinoita zvakanaka asi hazvinazvo musvo ndowanhu ndiri kunyanya wadi kuvakira kuti zvikazonzi zvaoma vanouyawo nematambudziko vachichema shuviro yangu nemwoyo wangu ini handinomboramba kuti handichadi kuroorwa kana kuti handinotomboramwa kuroorwa ndichatoda nokuti ndiri munhu wenyama asi ndinongonamatawo naMwari kuti Mwari kana wakuzondipazve mumwe murume ngawandipawo murume achandida inini nevaninda vangu vana vake handina basa navo mwoyo wangu unorwadza vana vangu vandakazvara asi dziri nyaya idzi ndinozoti kupa kwavo vanonogara vanomai vangu ndovanoti dai Mwari akazondipawo murume achazoda vanomai vangu achazotidawo neunherera hwangu achazodawo nesituation yandiri asi ndozoti ndichaibuda chete asi pari zvino ndinonyepera mukoma ndakabviroremewa ndakaremewa haisi nyoreba kugara nemunhu akakupa ana 2 achienjoya life achifara nemukadzi wake iwo uchigara uchichema uchichemedzwa anonetsa mukadzi iyeye anondinetsa anoshusha asi kwekuenda handina kuti ndidzokere kumba kwambuya kuya akuiti ndosandoti ndikavaka chero ndikazoti ndakudzoka ndinoona kwekudzoka nokuti apa ndikati ndakudzokera kwambuya uya akuchaiti kudzokera anawo achadi chero ndikati ndakuenda kuZimbabwe kwacho ndinonosvika kuZimbabwe ndichigarepi ndichigara nani ndichigara mumba mani kuno kwacho ndikati ndinosiya ndinoendepi basa racho ndinoriwanepi ndingoni mugeti handina kana kwandinomboziya mageti avo ndiwaya ekuti haubudi usina pini usina password saka hapana kwandinobobuda ndeimboenda
Saka zvinoka hazvinazvo kunyanya kundiomera zvinhu asi zvinongondirwadza. Asi ndinongotenda hangu kuti Mwari vari kundichengeta. Ndinongoita zvese zvaati ndiite mukadzi ndinongoita. Ndinokezve kuti unotozwa achitotaura neshamwari dzake kuti musikana uyu anonyatsogona, anoita basa rake zvakanaka. Ende deep down mumwoyo make anonyatsondida mukadzi uyu, nokuti zvinoti zvikauya ndipo paanondishungurudza. Asi kana zvisiripo anondibata zvakanaka. Hembe ndinopiwa, hembe mitupo chaiyo ndinopiwa, hembe dzakanaka. Chero baba vangu anochena, vanobuda, handimbowadziwi. Chero vachibuda vakamechesa vakachena, ndinototi makachena, ndinotovakomenda. Nemukadzi wake ototi thank you aunty, vachitobuda vachitoenda. Zvakangooma mukoma. Saka ndinongoda hangu ngokurudzira, chero inini ndiri musituation, asi ndinozoti kunewo vamwe vachazoipinda kana twarimo. Ngatingonamati, tingoudze zvese Mwari. Mwari ndo vanoziva, Mwari havasi benzi. Mwari vanozongotibudisa musituation. Hapana patinozomboigara nokusingaperi. Ndinozoti ichazova testimony. Ndinonzwa kufara nekukudza Mwari kana ndichiona ndiri musituation. Ndinombonyatsofunga kuti dai kuri kuzi munin'ina wangu inini ndiye akapinda musituation pawo 3 hwavo kana pawo 4 hwavo nemukomana, dai kuri kuzi bwana waigona here, waikwanisa here situation iyi. Asi ndinonoti Mwari paakapinza inini akanatsoona kuti inini ndine munhu mukuru, ndinoshinga. Vanamai vangu havamboshingi nokuti yakaoma. Hapana chinhu chakaoma chekuti washingirira kuti wapinda mumba yoparara, wouyazve kunoku wakutangoshandira murume uyu akakupa ana, uchiita mapenda avo chaiwo, mabhuruku avo vanosiya muwashing basket, ndinowacha. Wese murume nemukadzi vanosiya, ndinotora nechiwacha, handimbowadziwi, ndinotora nechiwacha ndichiyanika, ndichiaina hembe dzavo ndichiisa. Mukadzi akati ndinotodaidza toti sei, anotodaira. Mwoyo wangu ringoti ini dai Mwari maite kuti zvisazikanwa hazvo kuti inini nemurume uyu tinoziyana, nokuti zvikangozikanwa chete zvinenge zvatovharana. Iye achanga akonyimwa mari, vana vangu vachazotambura. Saka ini ndinongoti dai relationship yavo yaenda hayo mberi, aino kuti Mwari vane wangu wakandigadzirira, yavo yaenda mberi, akwanisa kuchengeta vana vake vakure. Ndoini pandakataura nekamwana kangu, ndakazwa kachiti izvoni, mama dhedhe vakandifona, havatombozivi kuti ndinogara nababa nomumwe mukadzi, havazvizivi vana vangu. Ndakatozwa achiti mama dhedhe akati ndinoenda boarding. Ndakati namata mwana wangu uende kuboarding. Mwoyo wangu ringoti ngaaendese mwana wake kuboarding. Mukoma secret yangu ikai, hama dzangu hapana anomboziva kuti ndizvo zviri kunoku, ndizvo ndakasvikosangana nazvo. Vanamai vangu handina kana vandakamboudza. Ndakaona kuti ndikavapa mutoro vatori dzimba dzavo, pamwe zvinenge zvichitonditsonda, undovapa mutoro. Ndakangonyarara. Vanondibvunza sesi kuri sei, ndongoti kuri right. Kuri sei nezvaturudzwe ndongoti inini ndiri mumba ndakachengeteka, kuri right. Ndonyarara. Hembe inini handichatengi hembe, ndinopiwa, anondipa mukadzi uyu. Saka inini ndinovatengera hembe vanin'ina vangu. Krismasi yakusvika, ndinonovatengera hembe, ndovatumira mari. Saka vanotongofunga zviri normal. Havatombozivi, hakuna anomboziva kana situation. Kuna anamai angu kwacho hakuna wandakamboudza, nokuti hakutomborino basa nesu. Saka hapana kana akambobvunza kuti anamai angu, kana akambobvunza kuti kuri sei, hapana anotobvunza. Kana akatozombozwa kuti zviri kufamba sei, ndakazodii, hapana. Ndini ndinotofonera mbuya angu. Kana ndaonawo airtime ndotofonera mbuya angu, muri sei, kuri sei, ndongoti kuri right, ndotonyarara. Anin'ina angu ndo anongondibvunza kuri sei, kuripo. Munin'ina angu namba 2 akatombondibvunza marimwe zura, mamboonana here, achitaura baba vevana vangu. Ndikati hatimboonani basi, tatone nguva tisingaonani, asi totogara tese everyday. Hatimboona, hatitauri tese, hatitori nanyaya, totongopfudzana.
murume wacho kana mukadzi wacho ari padhuze ndo pandinotomaswera seise odaira. Kana mukadzi wacho asiri padhuze handimumhorese, kana mukadzi wacho asiri padhuze handitaure naye, handimumhorese. Chero kana pane charuda hatombondiudza kuti anonga achitorega, asi kana mukadzi wacho aripo ndo pandine ndichidini, ndichivhara-vhara. So ndonyaya yangu mukoma, ndonyaya yangu. I think kumbobudisa kwandazviita ka pamwe zvichambondirerukirawo, ndichamborarawo zvakanaka. Maita basa imweni kuti nyaya yangu rikaenderare, change ndichizongokupa yangu update kuinbox kuti zviro zvakazofamba sei, zvirodini. Change ndichizokupa update kuti ndakazodii, asi zvekusiya basa izvozvi zvimukoma, I don't think kuti ndinokwanisa kurisiya nekuda kwemasituations andakuudzai. Ndirushuvira kuti ndikawaka gore rineri, aidiwo kuti gore rineri ndopedza, then rinouya ndachishuvira kuti ndishingirire, ndobva ndatenga property inodiwa, then imwe mari ndobva ndatanga business ndosiya. Asi chero ndichizosiya futi, I promise mukoma kuti inini handife. Ndakaudza mai avo kuti murume warugara naye ndobabe wanangu, handife. Ndakataura ndichazongowasiyiwo ndongobuda ndongoendawo. Ndakaya 2024 2025 izvozvi gore rechi3 ndinawo. Handina kana one day ndakambozviratidza kana kudii. Handisuda kutomboti nditombomuunze mukadzi uyu chero ndikazobva pano. Ndakatombozwa futi wachitaura wachiti izvoni warufana kuti vana warufana kuti wambouyawo kuno kuchitaura nemurume wake. Murume wake arizoti chivana akauya ndiripo mahwana anodini, anobva atotanga. Saka ndakazwa achiti mbuya wacho hatombodi chinawo bawana wachichichi, ndachingofunga kuti angoendewo boarding chichitete. Vana mbuya wacho hadini, havabvumi nawo. Ndakangoramba ndikanyara pamwe pacho ndotombobatwa munesedzwa mukoma, vachidhiskasa nenyaya yevana, vachiti kuti vauye kuno kuti vatsvagire maboarding ekuno, ndinotombobatwa munesedzwa. Ndichitoti vanombozoti mai vacho ndini hangu here ndiri muno. Pambacho ndotombozwa achiti handiti ndakudza kuti vane mashopuka, saka pepa kuti waunze imwe staff vanenge wabvisa imwe staff. Saka waibvisa hembe dzevana, akaudzwa kana nemurume wacho kuti mazerero evana, saka aibvisa hembe dzevana, bhutsu dzeana achiisapo, anobvisa. Wozozwa kuti hambai todini totumire, woenda unotumira. Nechemwe ndichitoseka hangu kuti mai ava vanombozerero ndini mai ana. Saka ndizvo zvimwe zvinhu zvandiri kutya. Ndogona kutourayiwa inini wacho kana kuruzi azozviziya, anoti wakanyarara makore ese aya sei, anogona kutozondiuraya. Saka ndisina kana hwana ndotombowa ndakatomboudza, nekuti ndinozoti munhu unozoti shoko rinofamba, munhu anogona kuvharisa obva adini, obva azotaura. Ndimazvona. Saka ndozvandiri kunyararira izvozvo. Ndakatombozwa achiti anofanira ndipi kumusha, achibva anoona ana kumusha kwamuriwe ikokoko. Ndakatozwa achiti anofanira unoendayo. Saka inini ndinotonyara, ndakatombozwa achiti kana takuzoenda kumusha kwahabhi wangu pamwe tokunozoenda nemi, because inini ndimunotoziva maculture enyepi ekuZimbabwe, ndandimaziba nekuzotakure mvura musaladhika. Saka ndakatozwa nekuzotakure mvura, imimi ndakazwa kuti handiti munochera mvura muzvimabhoho wati handizozvikoni, basa ndichidoenda nemi. Ndakabva ndangotoraiti vananyara rangu, ndozoti ndotozoti hamboendi neniba. Murume wacho anogona kutomuningira kuti angatisiye andipanapa kuitira imba vachengete. Ndotozoti handimboendi, ndakangoti oraiti ndinoenda ndichinokudzidzisei pandanyara rangu, vada kutoronga toenda. Hembe izvozvi patone hembe dzakatoiswa pasaidhi dzeana dzoda kutumirwa zvichi ana. Deep down inini hangu handina jealousy nawo, handina jealousy nemurume uyu, zvokuti ndichirumuda inotaura chokwadi pamwoyo pangu, chero nezvaatori mukatomuona asitori kirasi yangu. Saka handitombomushuvira hangu kuti ndidzokerere naye. Ende munhu akadaro hapana handichatambodiba hangu inini. Saka iye aringoita life yake, indongoita life yangu. Ende kubva ipapa, kubva pandakangobvawo handinombobvira ndamboita boyfriend, kana kumboti ndambobuda unoita maboyfriend, kana kumboti ndambobuda mboita musikazwa, handina.
ndakangozvichengeta hangu. Ivo vanenge vachifadaya, vachibuda vachienda, vachidzoka, vachidiniko, vanenge vachimwa hwahwa, vachidhaka, vachikisana pamberi pangu, vachidini, vachiita zvavanenge vachingoita. Ini ndinongotarisa hangu neziso repakona ndichingoita hangu basa rangu, kana ndichisuka, kana ndichikirina, ndakangonyarara hangu, vachingoita havo tunhu twavo pamba pavo, ini ndakangonyarara hangu. Saka ndiyo nyaya yangu endeya kuti ndo secret yangu endeya ndizokuudzewo hama dzake. Hapana kana ndakaudza hama dzangu, hapana kana ndakaudza. Inini naye hatina nyaya, hatitauri tese, ende handina kuti ini handichadururwa kamukoma. Inini ndotoda kutororwa, ende aino kuti inini ndichatozochata nomumwe murume. Chero ndikasachata maroroswa dhaya handichatomaita nomumwe murume. Handina kuramba kuti ndichadururwa, ndinotozoda kutororwa pamberi apo, ndichatochata. Ende aino kuti ndichatozwa testimony, ndakutozoudza vazukuru vangu kuti zvamunondiona kudai ndo kwandakabva nako. I think Mwari wakangoita kungoti ndizovani chokuzoudzawo mamwe madzimai, kana kurayirawo vana, kana kuzoudzawo vana vangu kuti ndo zvakaita upenyu. Asi kuroorwa ndichatozoroorwa. Saka ndotanga ndadini, ndawaka, ndikawaka ndozoti chero ndikazi ndazoenda kunoroorwako, vanamume vangu vakazowana matambudziko vanowana pekudini, pekuenda. Chero ivo vanangu vacho zvikanzi zvazoomeko vanoonawo pekuenda. Saka ndiyo nyaya yangu endati ndoyazokuudzai mukoma. Ladies and gentlemen, zvakaoma. Zvinonzwisa tsitsi zviri kusanganwa nasisi wedu vari kuSouth Africa. Unoziva kuti semunhu unenge usina chauinacho, usina pekutangira, mapachino unongoshingirira kuti alright, rege ndishingirire, alright, since ndiri kuda kuti ndikwanise kuvakawo, ndizowanawo pangu pekuti vari kushingirira all this abuse, emotional and physical abuse dzavari kusangana nadzo nekuti munhu ane goal, munhu ane chinangwa. Just imagine what she is going through. And mukadzi uyu munyowani haatozivi kuti ndo zviripo. Ende murume uyu haanambobvira audzawo mukadzi wake kuti uyu munhu ataunza apa ndo zviripo. So vanotoita zvavanoita pamberi pemusikana uyu. Ende musikana uyu anofanira kutopretenda as if hazvisi kumubata. But anosvika rini? Ladies and gentlemen, zvakaoma. Let me know what you think in the comment section. Kuti munoifungawo sei kwenyaya iyi, munoionawo sei? Murimi mungaisolvawo sei? Hama dzekwamai nedzekwababa hadzikwanisa kukubatsirai. And the only hope yaunayo kushanda pamba pemurume wakambogara naye, mumba murume wauine vana pamwe chete naye. But pari kuitika izvi, ndaisirawo kwamuri, votiudzawo mucomment section kuti munozvionawo sei, pakamira sei apo. Anyway, this is Slick Media TV, pano pamazimu Untold Stories. Toda kutenda kune vakazokutibata zvakanzi mukoma, pese pamunenge muchitaura nyaya dzenyu, ndinenge ndakangotarisa foku kana spoon yenyu. Musabva madaro ke, musadaro gentlemen. Zvakanzi saka ukaona kuti chislika ndakukupa mari, I want to support your channel, and obva unozvitengerawo chimuti cheruzha, ndofunga muri kuzvionerawo ndichochi chandinacho pano. Kuitoka kune vanoda kusupporta channel, hatikudzivisei kana muchida kusupporta channel, munokwanisa kungondibata futi panhamba dzandichaisa pascreen. But anoda kutenda to those vamwe vanoda kusharewo mastories avo, musanga unodibata pa 0777 448 050, moya kuWhatsApp 0777 448 050. Mukauya kuWhatsApp motumira voice note yenyu, tonyatsokurukura kuti tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei. Musatye, this is a safe place kuti unokwanisa kutaura zvese zvauri kuda. Feel free, hapana ko zvazara. Until next time, I am out.